naSarai hazvirambe zvakadaro. Amen. Pfuma yokudenga. Hanzi tora zvauinazvo zvese utengese, ugoverane nevarombo, ugotarisa nherera nechirikadzi. Kristu chimane nyasha, Kristu chimane kuti atore chimwe chete chaainacho ndo changu zviviri agotitotengesa ibatsire zvangu amai avo kana uyu mwana washakirwa nevabereki ashakirwa nekuti angaona zvifizisi kuende kuchikoro. Ndiani anozvikwanisa? anzikesvegerei kuunganidza pfuma pasi pano pazere ngura nezvipfukuto pakazara mbavha dzinokwanisa kukubira. Zvingade zvatakabirwa, zvingade zvatakamboshaya neseriously, zvisina kuziva kuti zvafamba sei, kuti ndakatandira mwedzi asati agona kuti mari iyo yakashanda chii. Hanzi mwedzi uno conversion month, saka ndikuti tens nevaineyasha tens tinoitsitsi tadza kuita patatoda toda kuyambuka tiende. Mwari anongoramba angori Mwari ndiye, haachinji, anoramba ari iye. Nyangwe zvichioma, nyangwe zvichirwadza, ticharamba takamira. Mumwe akaimba akadaro akati, zvichioma zvirema ndicharamba ndichiimba ndakatarisa Jerusarema. Ndoda kusvika kuJerusarema rinofadza, ndoda kuzosvika kumba ikoko kwandakavimbiswa. Pauro anotaura zvakare akati, nyangwe ndikadona, nyangwe shamwari dzangu dzikanditiza, nyangwe shamwari dzangu dzikandimhura, nyangwe vabereki vangu vakandimhura, nyangwe andi akanditiza ndikasara ndiri ndega, ini ndicharamba ndakamira ndakananga kuchinama. Ngatimire tinanga kuchinama. Zvatoda kutaura nhasi unoyo, handina kutaura nyaya yekupfuma, because chese chakapfuma apa. Hapana mulongo. Mulongo ndiani? Asimudze ruoko mulongo, ndikuone kuti mulongo. Asida sene. Kete sene. Hapana mulongo. Mwari vakachipfumisa, asi iwe hauzivi kuti paukapfuma napo ndepari. Asi unoda kutaura hamudikane nhasi kuti pawakapfuma napo ndipapo kuti une mweya uri kufema nhasi uno. Uri pano nesu, wakapfeka, wachinja, hembe mbiri nhasi, vachinoitere nhasi. Haiya itei, ukadedza mukati nayo inoiterei, akachiro yaiti newo moto yegreen vacheblue. Mwari vakakupfumisa. Vhagerera tauro, ngatitorei zvatinazvo, tikwanise kugoverana nevarombo. Vakamira vakatendeseka, vakamira vakaziva kuti hatizivi misi nenguva inoyambavha, vakakwanisa kutengesa, vakakwanisa kugoverana nevamwe. Asi ini nhasi unono handisi kuzvikwanisa, asi ndiri kushuvira, ndiri kunanavira, ndiri kuda kuchema nditarise pana Abrahamu. Vana Abrahamu vako mudenga. Ndona Abrahamu muchiti. Kana ndikutaura kuti vana Abrahamu vako mudenga, ndinoda kuti vana baba vese. Ndimi vana Abrahamu vese. Ndimi vana Abrahamu vese. Vana Sara vako mudenga. Sara vari vana Abrahamu muchiti. Ndikuvana zvino, nekuti kusvike pakutenda, ndikuenda kuna vaHebheru. VaHebheru vataura akati, Abrahamu, nekuda kwekutenda, saka tinongoita kuti chitendero chedu hachibvumidzi zvamuri kuita zvavasikana, chitendero chedu hachibvumidzi izvi. Abrahamu akaziva kuti chitendero chaakaita nesungano yakaita naJehovha ndeyekuti ndicharamba ndakamira pamuri, ndisina kana chinondizunungudza, ndisina kana chinondibvisa pamuri. Abrahamu akaramba akamira naSara, Sara akaramba akamira naAbrahamu. Vakakaona mazuva ano akadai akabuda mumba, akati nini ndoenda, ndoda kuti handisi kuwana mwana panapa. Abrahamu
chinoramba. Kana nguva yaMwari yati ndinhasi, hakuna zvinoramba. Asi vatenderi vanhasi tinomhanya tikati kuleft, tigoti kuright, tigozoti kugotsukoko tichitsvaga, tichikutsvaga chachona kazhinji kacho ipapapa pfuma yenyika nekutya kufa. Asi tikatarisa zviso zvaverekwa nhasi zviri zvitatu zviri kutaura nyaya yenhaka yekumusoro kudenga, hazvi kutaura zvenhaka yepano pasi. Saka zvanzi tengesa zvauinazvo, ugadzire izvo zvinokuita kuti ugogara kusingadyiwe nengura, kusingasvike mbavha. Asi pari nhasi aiwa tiripise zvedu kuti tiunganidze pfuma inongora. Zvinhu zvandakambofunga kuti rimwe remazuva ndichingonzwa mharidzo chero dzekuchechi kwananga, chero dzekuchechi kwani dzirikutaura nyaya yeprosperity yepasi pano. Hapana pachamboparidzana kuti hama vadikano, uri kuziva kuti zviri kuchemera izvi nekusvukira izvi, kuti dai ndanga ndaita izvi, dai ndanga ndabata izvi, uchazvisiya ugoenda wave wega. Masutu atinawo, hembe dzatinadzo dzinosara upfekedzwa rewaiti handisi kana chingokumbira kuti vedu kana ndichinge ndazoenda iyi suti ndiyandira kuenda nayo. Asi kana kuenda pamwiki kana pamwe hachisi suti ndinosasara nayo, inogona kubiwa vanhu vachikuchema kuseri. Inguva nazvino yekuti titsvage pfuma yekumusoro kudenga, tizwe kutaura naMwari kuti Mwari kana ndichinge ndabva pano ndichanga ndiri pano. Kana toyambuka Jordan ndizofamba mumweya, kana toyambuka Jordan ndizofamba mumweya, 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 ndizofamba mumweya. Kana mafunza maoko enyu akachena, mukasvika panguva yekuti mareurira zvitadzo zvenyu, ndichakuregererai, nekuti ndini wacho ndomene ndinokwanisa kubata uyu neuyu, ndini wacho ndinokwanisa kuregerera. Nhasi uno chero zvivi zvako zvakatsvuka seropa, segumire zviti, ndichazvichenesa sedonje. Chero zvakasviba zvakadii ndichazvichenesa semukaka. Nhasi uno kana ndanga ndakamira pekuti Jehovha akwanise kutaura neni, inguva nazvino yekuda kuti Mwari ndiregererei pane zvandakatadza. Ndakatadza nekuita, ndakatadza nekureva, ndakatadza nemabasa ake. Mwari anotiregerera nhasi uno. Hamuna muchini uno, tiri kuvavarira kuti Mwari vatiitire zvakanaka, tiri kuvavarira kuti Jehovha vatichenure. Saka nhasi izuva redu rekuti titaure naMwari. Mwari ndiregererei ndikwanise kutarisa pamberi. Ataura akati ndaneta nemadira mako, ndaneta nemakwai, ndaneta neincense dzenyu dzamuri kuuya kuzopira, asi imi pamwoyo penyu musingatendeuki. Ndaneta nazvo, asi ndiri kuti nhasi uno kana muchinge matendeuka masiya zvakaipa zvenyu, ini ndini wacho ndinokuregerera. Hakuna chiro chakavandika kuna Jehovha. Ndingaiti ndiri pano, ndingataure ndiri pano, ndingabati ndiri pano, bati Jehovha ndingachingotiona. Kana toyambuka Jordan ndizofamba mumweya, kana toyambuka Jordan ndizofamba mumweya, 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 mumweya.
nhasi uno neshoko rataura takamira papi tiri kufunga zvipi tiri kuda zvipi ndanetsa nekuti funga idzi ndaneta nekudzigira zvamunofungidzira kuti asi unoyu ndikaisa 2000 paotari apa Mwari vanondiitira zvakanaka. Ndanetsa nezvamuri kubata zvokuti nhasi unoyu muri kuuya kuzodzana mugiraundi rangu asati kuzomubvira ndakabvunzwai tinotamba zvakadii pano tachitamba zvakadii pano totambira pasina. Mwari ngavatiitire zvakanaka. Tinoda kuti tiyambuke Jordan, tinoda kuti tiyambuke Rwizi, tinobira kune zvakanaka. Asi kunongoyambukiwa chete neuyo aitira Mwari zvakanaka. Ngatishuvire kuitira Mwari zvakanaka. Hama dzangu, pane kamboenda kuotari nebhuru rake kana newaini aripo hapana. Asi pane mabhuru atiri kubata, pane mabhuru atinovimba nawo kuti kana ndikange ndaisa muchikwama ndikange ndaenda kunyengeterero aiwa ndikunoyambuka izvo zvichikuda muno pasi pemuti vakapfeka nguo chena ndokatai asi takuda muno chitendero chedu chichitika nokapfuka baba Mwari vanokuitira zvakanaka paretari nekumbira zvitadzo zvako zvikumbiro zvako Mwari vanokuitira zvakanaka. Jehovha era mamba ari kutaura nhasi unoyu akutaura kuti Kristu wanhasi vakanga vaine madera mamba kare zvakadarika vati vanhasi vakuziva matombo. Sorry to say. Handisi kutuka. Ndakabvawo ndeko ndikazozonota zvamatombo. Ndakabva kuoma matombo iwayo. Matombo aisa kufamba vakati nayo. Rikadonha usati nomwe. Takabva neko. Asi ndakaona kuti hazvina maturo zvinhu zvandikutserana nazvo izvi. Iye munhu iyeyo anofawo. Mumwe akazoenda amangwana acho rakati ukona mari rakarova ndiye akutobudiswa akazwa kwamureva. Asi wakanga wavimba nemunhu ngativimbe naJehovha. Ndiye woga anotiitira zvakanaka. Ngativimbe naiye mutsvene ataura kuti uyai kwandiri chero zvivi zvenyu zvakasviba mutoi ndinozvichenesa semazaya echando. Uyai kwandiri chero zvivi zvenyu zvakatsvuka zvakaita sei ndinozvichenesa. Hakuna mumwe ndiye woga. Hakuna akanga akaziva Abrahamu paakapiwa chitendero chekuti iwe chibva panapa chiendawo kwaakakuenda kwakasiri kuti tiri kubva kuZimbabwe tichiya kuSouth Africa. Imba yakanga akutarisa zvino kuti kwandiri kuenda kuti akuenda kunoona imba yakavakwa naJehovha nemaoko aMwari ndoma ndichagara ndinoona zvese zvandinoona musina kana zvitukuto musina kana ngura musina kana bopoto umo ndimo mandinonogara zvakanaka nokutenda Sara akabata nhasi uno nesu nokutenda zvaukuda zvinoitika nokutenda ndichasvika pazuva rokupedzisira nokutenda zvinondiitira zvakanaka. Ngatinzwe kutenda Mwari masikati ano. Mwari vatiitire zvakanaka patinofamba patinogara pose tirangarire kuti riripo zuva ratichapira Jordan, riripo zuva ratichasiya nyika ino, riripo zuva ratichasiya zvese zvandinazvo
achasara kumashure kwangu anoverenga chiko kubva kwandiri. Vamwe ndoo nyaya yekuti tinozonzi isusu mwana aita mwana wake tingatumidza zita remugara uya uya pamwana, ngatingatumidza zita rambuya vacho pane pamwana musikana uyu hazviite. Asi mwari vari kutaura naso kuti chero zvivi zvako zvakasvipa zvakaita sei, uyai kwandiri. Mwari vari kuti uyai kwavari. Mwari vanotiya, Mwari vanokudai vanamai, Mwari vanokudai baba. Vakomana nevasikana, hakuna zita rakanaka, hakuna zita risinganyadzise kudaidza kana kutaura sezita raJesu. Ndiro roga rakakwanisa kubvisa maronde muguruva, vachiitwa vatsvene, vachiitwa vane mari yatinoda yekuchemera nhasi uno. Hapana sikuda mari, tese ndikuda zvemari baba. Asi kuti ndifunge kuti mangwana ndichazosvika kupi, hapana kufunga. Uyu vakadzimba dzakanaka, tiri kuvaka dzimba dzakanaka, but imba yekumusoro kudenga tiri kuvaka here, takamira papi? Mwari ngavatidzire zvakanaka, vakukongorere pese pamunogara pamunofamba. Jehovha uyu ngatirege kubva zvine musika pezita raJesu. Baba,